let's really see what happened in the beginning. Khonangale just steps in the building right now. Nice toka ziaka jetika ko Templemanzim. Nice toka zia. Mauto is in the building. Nice toka zia Templemanzim. Manje watangisa mawani. Yasa chapa chapitirwa ni mauto. Easy. Tatwa muchitaura matimune kaka message ndabvanda uya kuti andiudze ega message handidi kutaura taura tuma language ini ndogocha madofo kunge masoseti nekuti ana kubatika kugomba basa rekunyaudza vanhu nini ndiri kumba ngoredhiyo ndikati mira ndisvike ipapo kakari panombari kudiwa yeupu Khonangale wenyu ndomisa kumshofu mutangaona pakudiwa yeupu chitonobvunza ngoma wangu futi yeumu anokushuna pakudiwa yeupu Khonangale wenyu ndomisa mushofu mutangaona pakudiwa yeupu chitonobvunza ngoma wangu wepagaufu anokushuna chitwa mvura neowiri azindwanani ini musherufu wangu ini nandikwane ini shoti rega nditi ukwane ndinenge bovu zvakadai ini handione kunoti nopedzera takapfuura chilevo chekudzidzira kuti ndinayo ndinotongopedzera madofo akawanda anodzidzira hapana musoja anopfeka jini ava ndeveluzi havana wini vaudzembirisa nega Mr. Beni pano inomusiya amubeni mberi ndakunge chicken ini mberi ndakunge bakers ini mberi ndakuvhura makantini mberi ndakunge Mr. Green chindwa ndakosora ndaisa kofu ndakapfeka jimbi nekuti nindiri paofu chindwa handizoguta nemanofu chindwa unze maupesusutirira hafu nekuti 6 manzi ndiri patraining ndakatodzidzira chibasa chesiling zvenyu zvekuimba zvakaora mauto auya mangoma anoshora chikora usataure zvekuda kundityora tumangoma twako twawakanyora pakuda zvitonondionesa hora apa muhomwe muna kana yako dhora apa mera usanimhanyire ingwa ndiri kukusiya uchivaimbira paiko zvinomira ndokuitira bira mupano wangu handite zvekukutaimira handinyori handina nguva yekutambisa ndongonzwa ridhimu zvibhakera ndotoriputisa vaigara kumapurazi ndakavatambisa ndiri mboma saka iwewe nini ndokuzvimbisa inini ndonzi Khonangale kuri kujoma ndinenge shatawale vaudze kuti mana mina ngivhale ikona lapa saka mana ngihlale murizi uya ari kutamisa mari murizi riunasi ari kutamisa mari dai zvake aendesa kuchechi kuna Mwari pane kupa uyo mufana kufanana taivamira iwa uzi militari ndakurera ngoma ndiri legendari chiona futi ndasiyana nanatari kajini kako kawakanhonga kundari timuri mauto tinoisa mudhifenda pima yawakapiwa aisisina venda uri kachimoko unenge lavenda ndiriseti nemangoma nina ndite ndakabhenda tinomiririra vanhu mirira pipo ndakakuudza ndovhura muromo hipo handichume ngoma mukuru echichipo kuti wahwina ndonzi handipo malyrics ako echitsaka hauzive kunogara mudhara kwaga una smart rakopota una swaga pano ndazona kuti shitoretaritoona jumbo ndinenge ndakabecheza pedzere ivengana tikupedzere usaite noise natoona hauna kubatika hauna kubatika ndakudzima oh no aiwa chivona burisiro vanhu aiwa mana stop it nice stop it BullyVard came in as a young sound from Chitungwiza Igurova musically up to date. DJ Anellka. Well, this is BullyVard in a base.